muri Zimbabwe tiri munzvimbo yeRushinga, tiri kunonzi kuchomtukutu. Sekutaura kwandakamboita tinoendera mberi tichikuudzai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Iye zvinezvi tiri munzvimbo yandataura ino, uyezve pane nyaya yanyanyotikatyamadza, nyaya yatityisa, nyaya yatomesa matemukanwa, inyaya yechirwere chinonzi nzimu. Chiko chinombonzi nzimu chinowanikwa kumunhu akaita sei? Hanzi kune vamwe vana vechikoro kufunga chikoro vari kundiona izvozvi, chikoro chacho ndicho chichiri pamberi pangu chamuri kuona. Panotone mwana wechikoro kana kuti vana vechikoro vakatofa nekuda kwechirwere ichochi. Chiko chinombonzi nzimu. Regai titaure nevagari venzvimbo ino tinyasunzwa kuti zvakamira sei. Pane zvimwe zvinhu zvekuti ukazvinzwa unototi idambe, asi izvo zviri zvechokwadi. Mt Darwin yazviitawo. Nhasi uno tiri munzvimbo yechomutukutu kuRushinga, mugwagwa unoenda Hira Border Chinaka Village, uko tawana anonzi mashiripiti, mashura padunhu, chisionekwe mudziwebwe. Uchisvika munzvimbo iyi iri pasi paishe makuni, unototi heuno musha wakanaka wekugara. Ivhu racho hakuzenge kunaka ikoko, rine zvekudya zvinokudza mbesa. Ukada kupfuya mombe, haiwa maiso kwadzo. Idzo mbudzi, maiwe, dzinoita zvikuru. Kozoti nguruve, idzo dzinozikanwa munzvimbo iyi nezita rekuti hochi, dzinoitawo zvikuru. Asi dambudziko ndiro rimwe chete, huroyi. Manga muchiziva here kuti mukomana akarambwa nemusikana, kana akada zvake, anongoridza tsamwa, munhu otomunywa mutsipa nekuda kwehuroyi hunonzi nzimu. Mukuedza kutsvagurudza nyaya yechinonzi nzimu, takataura nevagari venharaunda iyi, asi tisati tapinda muvhileji inonzi Chinaka umu mune huroyi uhu, takatanga tamboendawo kune mamwe villages akatenderedza, umu takataurawo nevagari uye nemasadunu venharaunda iyi. Vese vakaratidza ruzivo rwavo pamusoro pehuroyi hunonzi nzimu. Nzimu chainoziva inomonya. Inomonya sei? Chii chinoyasoitika? Nyatsotitsanangurirai zvinoitika kana munhu achinzi arohwa nenzimu. Anogona kuita mudumbu nadzo, anogona kuita musoro obva afa. Zvinotora nguva here kuti zviitike izvi? Hazvitori nguva. Oh, but chii chinenge chaitika chaizvozvo? Andogona kuti kana uchinhengirika naye andogona kundokumedzera mate dzatokumonya nzimu. Uroyi hero? Hausi uroyi, chizvawa. Nzimu? Nzimu inonetsa. Ndeida kungonzwa hangu kuti sei muri kutaura kudaro. Muri kutotya kuti dzogona kukurovai? Zvinonetsa. Zvoda akuru anogona kuzvikurukura. Oh, tinowana kupi vakuru vatingataure navo? Sabhuku tomuwana kupi? Sabhuku? Sabhuku ari mandendera kwamasiya uko. Ndokwawale vakuru vacho pamunyukisa. Oh. Asi zvinotozikanwa kunoku kuti kunoku kune nzimu ichokwadi? Dzirimo, asi kuti manje ivo ndo vanoziva vakuru vacho, vanoziva kuti zvinofamba so. Isi tondoonawo zvichitova munhu amonywa nonzimu. Saka imakatomboona munhu akarohwa nawo here? Dzairohwa he. Kana munhu achinzi amonywa nenzimu, chii chinenge chaitika kwaari? Anenge achiita sei? Zvatinozivawo tiwadiko, asi hanzi munhu kana handiti munongogumburisana paya. Saka iye hanzi anomedzawo mate zvichataurwa zve. Akangomedza mate iwo hauzvizivi. Unozongoona munhu akuita sei. Pamwe akutopupa nguva yese. Kutopupa, kutobuda mafuro. Kana kutodonha kutofa.
Ko vamwe vatambonzwa vachi hanzi zvomusoro unomonyeka? Wamwe anotenda udza musipa chinanga esitenga saka zvinotora nguva yakadii tomboti munhu arohwa neNzimu kuti akuenderana nemunhu wacho manje noukari hwacho. Umwe nguva idiki diki, nguva mamira apa ye munhu atofa. Umwe anotoenda kumba kwake. Nzimu dzakaenza sezviwanda. Sidzoti kana munhu amukanganisirawo hadzozo kumonya asi mazuva ano ngono wadona asi mazuva zvati shoma zvaitika kare kando zvaita. Okay, munhu ane Nzimu anokwanisa kuziva here kuti ndine Nzimu? Anozviziva mudzinza rawo. Chii chinoitika kumunhu tingade kuziva kuti kuti muzoti auya arohwa neNzimu, kuti muzoti Nzimu chii chamunenge maona? Tinomoona munhu achingobuda furu kana akadona asi abuda furu mukanwa so. Okay. Saka tinotanga kumutora kana tora madhodhi matosi ehuku topfungidzira kana mhiripiri nomusika tomborwa nomusika abva ataura kuti ndinei ngokandikanisa zvakati ndobva dzataura pano munhu iye wacho anenge arohwa dzinokwanisa kutaura kuti ndinhinga andiita iyo dzinotaura kuti ndinhingi wanotadzira zvakati. Saka kana vataurirana panozoita here kusunungurwa kweNzimu? Avanosununguka hake anobva zvaperawo. Mati munotora matosi dzinobva dzangotora hazvizoperi manya kana kutofa munhu. Asi dzimwe dzogona kusununguka nguva iyo achibva angopora zvangopera pasina zvozoitika. Alright. Ndiri sabhu kujimu. Ndinogara muward 7. Chifu wedu Rusambo. Nzimu chandinoziva inini kana munhu amonyiwa anotanga kubuda marutwe. Akabuda marutwe toziva kuti munhu aimonyiwa noNzimu. Kana adonha pasi panozotorwa matosi kana usika orohwa nousika wozopfungidziwa anogona kuyaruka kuti apora. Oho. Saka munhu akarohwa zviya toti vadiki chete vanorovesa here Nzimu kana kuti kana munhu mukuru kana mudiki? Kana mudiki kana mukuru. Saka vana vachitamba zera rinogona kunge rito neNzimu here? Nogona kutova nadzo. Kana baba kana mama vachiva nadzo dzinogona kungobata kumwe. Saka kakandimedzera mata akandatokuwara? Nenge matokuwara ipopo. Nzimu inini ndinoziva kuti dzinomonya. Kana dzakumonya unobuda furu mumuromo jena. Right, kana tadaro manje susu unomaziva kuti ndinochwani chedu. Totora musika nematosi ehuku nomhiripiri kusanganisira topfungidzira. Munhu akutanga kuedzera akutaura zvinhu zvakaita sei zvakakanganisiwa kuti ndiri kukumonyera zvakati. Kana tapedza kudaro munhu anga akudzoka paposition zvacho. Asi kana akanganisika vanogona kuenda nadzo kana dzamukurira. Saka kunotone vanhu vakafa nekuda kweNzimu? Varipo unosheka sei? Tori nawo vanotoroma kuwana. Vakawanda? Tingati vakawanda. Vashoma zvavo wase nongoziva zvinongoitikawo kuti dzakaenda dzichinyarwa mazuva ano nemafumiro adzakita unowana bhozi mamba akubvumira kuti kana anenge ano Nzimu muudzire futi urege kumonyiwa. Saka ukadenha nemunhu anadzo unofana kutomuudza kuti iwo wakuda kundikwadza? Ukatomucha unogona kumonyiwa izvozvo. Ini ndinonzi vachikwereti ndogara muno Mandendera. Nyaya yeNzimu takangozvionawo zviripo asi kuti tizive kuti mhuka yerudzi hatizi. Tinongoona munhu akanganisika nyozi akanganiswa neNzimu tizoti chinonzi Nzimu chii, mhuka inofamba here kana kuti zvinhu zvinenge tikasingazivi ndinyatsoziva. Takangozvionawo zviripo. Takazoti regai tipinde muvhileji yechinaka iyi tinzwe nevagari vemo kuti tinzwe kuti uroyi hunonzi Nzimu hurimo here muvhileji umu kana kuti kwete. Nzimu zvadzinoita manje zvakangofanana sezvinongoita kunge huku yadyisiwa poison zvekuti akangokufungira kuti uyu kuenda nozurwa kuti tengera sikadhi waishaina akangomedza mate kana kuti
ukaona asvipira mate ache pasi kula kuti walalama, akakumedzera mate wakutotanga kutenderera kana wakutorwa. Okay. Dzinorova munhu anozika unoziva mutupo wake kuti munhu anoziva kana kuti chero mutorwa munhu akangoita seni ndasvika watongobhoikana neni munhu wotondimedzera ndakutokwara. Adzina basa kuti kwanzi muhibhuru kana ukatora toti uri murume utora mukadzi anadzo unenge une dambudziko futi. Okay. Unenge une dambudziko baba wacho. Anogona kutongokurova futi. Baba wacho unenge uri padambudziko kana kuti pfuro pamwe mamwe anozongoita zvakaipa pamwe akutozengesiwa nadzo. Okay, pane pamusina kujekesa pamate akazosvipa mate pasi unenge wararama. Vana kunyasojeka muri kutsanangudza kuti kudii kana muchiti kana akazosvipira mate pasi. Akasvipira mate pasi anenge akuti zvakafanira kuti anenge atokuregerera. Sorry. Anenge akuregerera. Akapfira mate pasi akuregerera. Asi vanhu vanadzo munotoziva kuti uyu anadzo uyu anadzo. Zvaasitereki vanotozikana. Alright. Vanotozikana kuti nenge anadzo, ana nenge vanadzo, ana nenge vanadzo. Kazhinji kacho vanhu vacho vanoti kana pakuaka kwavanoita mavhileji muno vanonyanya kuisiwa panzvimbo yavo vega. Kana machifa vanovati gare panzvimbo penyu mega. Oho. Nzimu munodzizose. Nzimu tongoti vanhu vanenge tongoti vakadza mushonga vanenge vakuri munyama zvokuti vana wese vanobarwa vana wese vanenge vatori neNzimu. Saka vanenge vachingonzi wese vanenge vabarwa ipapo vanenge vachingoita Nzimu kusvikira dzinza racho rese kusvikira mheno. Vanenge akadya mushonga ndiana? Vabereki vacho vanenge vakabereka vana ivavo kubva kuvakuru vavo. Alright. Kune vamwe vanhu vakafa here vamunoziva vakarohwa neNzimu? Vakanyanya kuwanda. Varipo. Venzvimbo ineyi? Varipo. Zvokuti vangasvike kumachi? Vanosvika kana kuma20 vanosvika kana kuma30. Vakaurawa neNzimu. Saka pakugara kwenyu kuno hamutyi here kuti zvinogona ngotiinga chero nguva izvo? Tinototya because kana kutotaudzana navo tinenge tichitotya kutoti ukatadza kuwirirana navo togona kungokuataka. Oho. Hamunotovaziva vana? Vanozivikanwa. Zvokutoti pano patochi vanogona kunge varipo? Vanogona vachitozinzwa izvozvo kutaura kwandikuita izvo. Alright. Hapana munoziva ari panapa here timbotaura naye anadzo? Tozonanga munhu kuti uyu ndianadzo zvinonetsa. Takakatyamarawo zvakare kunzwa kuti panotova nevana vepacho mutukutu primary nesekendari vakatotisiya mushure mekunge vaurawa neNzimu. Takawana mukuru wechikoro chemutukutu sekendari asipo, asi mumwe mudzidzisi wepachikoro ichi akaramba kutaura nesu pakamera, asi akabvuma kuti Nzimu chaisava chinhu chitsva uye pane vakashaya nekuda kwadzo. Vanhu vese vatakataura navo muchinaka village vakabvuma kuti Nzimu dziriko uyezve kuti vanadzo vanotozikanwa. Pakuzoedza kwedu kutaura nasabhuku venzvimbo iyi kuti vatijekesere pamusoro penyaya iyi, vakatsika madziro kuti nganganga chaiko, vachiti kwaisava nechinhu chakadaro, vachitsigirana nevamwe varume vaviri vavaive navo. Dzinoti kana munhu uchinge wadenhana naye, kana wadenhana naye anogumbuka, akagumbuka anongomedza mate, wangomedza mate otanga kungobuda furu, achibuda furu mukanwa nemunhu, musipa kunoenda kuseri, otanga kurohwa nemuti unonzi musika, otanga kutaura kuti ndini ndakumonya, ndonzi nenge ndakumonyera chakati. Asi dzinogona ngokumonya usina chawaita? Kana kutomboti musikana seni so mukomana achifura akangokushiwa kungoti musikana undamuda akangomuramba cheta anotokumonya. Saka ko kana uri mukomana ukaramba musikana nadzo watopinda busy futi. But munoziva here vanhu vacho?
Okay. Alright, mira titaure naSabhuku tinzwe kuti zvakamira sei. Ini ndikaberekerwa muno ndogara muno. Saka chinonzi nzimu kungonzwa kutaurwa but inini handisati ndaita se. Handisati ndandodziona kana munhu yokunzi uyu anonzimu kana kuti hana. Handisati ndaita se. Ndazona. Zita rokungotaurwa unzi nzimu. Unongonzwa munhu achingozvitaura asi inini kuzviona chaizvo paupenyu wangu handisati. Tonzwa nepazvikoro apo panotona mwana wakambofa neNzimu. Imi saSabhuku mungatadza kuziva here kuti mhuri yenyu iri kuperawo futi nekuda kwechirwere chakadaro? Anzi pakambotofa mwana neNzimu apa? Ukwanani? Ndosakatatuati sekondari iri yape. Togara pano kumwana wacho adowigirwa kupi? Kinonesa chikoro chatowa kwati chatowa pano. Saka problem inenge ichikapo nevanhu vanenge vachivapanzwa, vanhu vanongonzwa kuti Nzimu. Maybe vanongogona kuti area yakati inooneka Nzimu. Kozi kunokuita advantage yekuti tine sango rinoera riri pamusoro pedapo nonzi Nzimu, reMzimu. Saka vazhinji vanenge vachiuya papa vanonzi kuti ukwechi kune Nzimu. Instead vanodavedza kutaura kuti Nzimu kune jese roMzimu rinoera kuti ukasvika ikoko uchiita zvisinganenge unogona kuita se unogona kungotsakatika kwemazuva asi unozongowanika zvako but nhoroondo kazhinji kacho inowanza kushandiswa kana lese kune vanhu vachingosvika kunoko kana nemunharaunda vamwe wacho futi vanongotora vana vechidiki vachikukura vanongonzwa kuti uko kune Mudzimu. Saka Mudzimu vanotaura sango redzimu racho ndo vanonga vachiti Mudzimu. But manje kuti uone manje kuti unoku tagara makore akatava but munhu akafa neNzimu hatisati tamuona. Asi chiri kutinetsa manje ndechekuti tiri pavillage inonzi rekwachipamuriwo vese vangu vachitendai kuvillage rino iri. Saka vagari vekuno vangave vasingazive futi here kuti kune nzvimbo inoera inonzi Mudzimu kuti vazopedzisira voti village renyu imimi ndo rine Nzimu. Nokuti inini sematava maita kuti pachikoro apa pane mwana akambofa neNzimu. Handindo zvamataura? Hongo. Kana utobvunza headmaster aripo uyu kuti ati hanzi ndiri munyowana asi takangozvinzwawo. Ndinoona manyindo saka ndikutaurira kuti ini ndakazvarirwa muno ndichikurira mupi muno ndosaka ndanga ndichikuda kukurambirai kuti ipopa pachikoro apa vanogara panapa kubva pamatownship pamira munhu wacho akafa ipopa tisina kunzwa kuti mwana wanhenga akafa neNzimu. Umwe wacho deputy headmaster yagara kale kumakora uyu headmaster umwe wacho ndiwo ndingangoti atova 4 years asi uyo kana kuma 10 years. Saka angatadze here kuziva kuti kana iwo kwachipamuro wacho chete zvazongoitika kuti demanga muchiti kufamba danga auya achitaura kuti panapa ndo pane Nzimu. Munoziva kuti zvakafanana nemunhu anongonzi nhengi muroi nhengi chichi but kuti uzvione mushe zvinonetsa. Amen. Kuti pamwe mwenye vari muvillage munomu watataura nawo vari kukonfirma kuti dzirimo imo munhu vakati hanzi pane vamwe vanhu vanotori nadzo totoziva kuti uyezve kana dzarowa munhu anozorwa musika here nechi achitaura kuti nemusika achitaura kuti ndakurwera zvakati. Saka isusu patatoya kwamuri Sabhuku tanga tiri kutoti tichawana full detail kuti zvechokwadi kune zvinhu zvakadai zvikuita sei. Ininiwo pache zvangu ndakamira kudai kana kuti ndionewo munhu iyeyo nemaso yangu achiita izvozvo handinombozviona nokuti ndinofanira kuzviona dai ndikaonawo kuti nhengi ndakaonawo mwana wanhengi akaitwa zvakati kayanga isiri mhosva ndaingoti mwana wanhengi ndikamukaomona achiita se achiitwa zvakati. Saka kana ndisina kuzviona kana kuzviita seiseka zvinondinetsa kana kuti handina kana kumbozviona pandiri pano. Ndinovimba madzidza zvakawanda kubva muchirongwa chatakupai zuva ranhasi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba asi hatisi kuzogumira pano kumhondoro tiri kuuya hanzizvo kune zvishiri zvanetsa zvishiri zvichingorova vanhu musati rovedwe isusu chedu kuzivisa mhuri yeZimbabwe zvamunoita ikoko masimba enyamuinawo. Saka tiri kusvikako kumhondoro tichikurukura nemi tinzwe kuti zviko zvinombodzi zvishiri zvinorova ani zvamboita sei. Ndinoimba tadzidza zvakawanda uyezve muchaendera mberi nekudzidza zvakawanda.
kubva kwandirendu neshamba ne the crew behind the scene tinoti bye bye.